Stara ngonzi tatenda kameyangwa MK wembada. Ndakabirwa songo yekistambo. Masera seko maZimbabweans inyaya yekutora zvapfupi nekureba yanetsa paZimbabwe. Tirikunzwa kuti anzi baba Harare Vakaba song here kune mupfana wekumarondera anoimba GT. Amene utapfana mazano makuimba GT rapfana. But suda mbojaja but tangoti tingova nenyaya yacho kwamuri maiona. Nyaya iyi kai iri kupisa ma streets social media handitika. Muona kana pa H Metro vari kutotaura nezvayo. Ndozokuradzika video kacho mukomana wacho achitotaura kuti ari kudoda rubatsiro. Stara ngonzi tatenda kameyangwa MK wembada. Ndakabirwa songo yekistambo. So pandaida kufambira nyaya yacho. Vamwe vakandipa maadvice vachiti hausati wane mari unogona kuramba uchinzi wakoti kusvika vari kuti wasiyana nazvo. But inini ndakatenga kurekodha ikabuda muna 2019 na May kuna zvirekodzi paOnly Anderson kwamutare. Ndobva ndanosiya kopi racho kuRadio Zimbabwe ndichienda kuBulawayo. Saka ndakazoshayawo mari yekurifambira. 2020 ndakazondora kurira mustreet and ndinokwanisa kufambira but pari zvino zvinongondirwadza songo ndeyangu ndakatanga kurekodha. Saka uchete sei manje no? Ndaitokumbira rubatsiro kubva kwamuri kuti zvingafambiswe sei kana vanoziva kana vezimuri kuti zvinoitwa sei kuti mazvionera ka mukomana wekumarondera pa ari kutaura kuti stambo ndeyake song ndeyake akaimba kudhara but vanhu vaimuadvise kuti asiyana nazvo wangu chichichichiyoyona. But panyaya iyi pari kupisa because kwadatarisa ka pa Facebook comment section zvarura achitaura kuti ukona iwe stambo takatoitamba dhara 2 years ago takaitamba taitoiridza kana masports oyona iwe chiimba zveminti kana zvebubblegum oyona because maswits akawanda but yes good advice but hey vanhu muZimbabwe vanoda masports guys ka plus nyaya dzemasong zonetsa because GT GT nongoimbwa nemunhu wese guys. Handifungi kuti GT music yeGT nemuridzi ndo zvanofungawo zvangu because GT vanhu vanongoirwa kuGT vaiona zvozve GT zvaiona. Baba Harare vanozongoendawo mustudio wokomboza voisati maspice but mostly imusic dzeGT dzavanongo vachiimba idzi handiti because I remember that this song yakambobuda this clip because I remember that this song yakambobuda this clip mudhara uyu akambobuda achiimba song yekuti stambo achinzi ndiye the original composer yesong baba Harare vasati vaiimba maona. Saka music dzeGT dzadzina varidzi song inonzi original source yakaimba song anonzi Mabamura anzi amene kwanogara kwamarange chichiwe. Saka sunguzo madhara haambozwisisa zesocial media izvi anonga achingoimbawo munharaunda maka achifadza vanhu. So vane mafoni opfana chidiko chitroma video I think ndo pakafamba ka clip mudhara achiimbawo song yake ndvazobiwana naba Harare vapinda mustudio vairekodha ndobva vaita hit ndobva zvazobuda chokwadi kuti song yaisa baba Harare chichi baba Harare vakurumidza kunoita remix naMabamura. I think everybody anoziva remix rera Mabamura na baba Harare handiti uyu wekumarondera ako yachiti song ndeyake. Nokwadata sina mbofunga kuti maybe mfana uyu maybe Mabamura ndisekuru wake but ndazona kuti marondera nekwamarange uko but kwamarange achandikuziva but ndinotaura kuti obvious kwakasiyana. Ndopanoona kuti dzanyaya dzeattention idzi mbozi maZimbabweans muri kuvhura hombe. Last week takaona maZimbabweans ari kuvhura ruhombe omwana. I think everybody munongoziva video rangu rera maititi rakasongobviswa pa YouTube within 20 minutes vakariona makaita lucky guys but ndinongotaura hangu kuti maZimbabweans vada attention because atichazive maZimbabweans muda attention especially maartists mukutsvaga maweze kuti ngoma dzenyu dzisumuke but handisi kuti ndo chokwadi. I'm just saying because social media zvinonetsa because vanhu muraramira social media saka panonetsa baba kuti believe kuti ndezvipi but hangu ndofunga kuti music ndeyamabamura because anzi zvinonzi anzi vanhu vakura vanyepe maiona. Saka Mabamura ndemuridzi wesongo uyu mfana rungotsvaga umbiri kana kuti
ma ideas akafanana bozi GT ingoli ndendele bye bye guys nakubaya Ajitamba kiri, ajitamba haribadi,